Project iyoyo ine vanhu vakawanda vari kuida zvekuti tinenge taakudhirivhara kumashops makuru manje. Saka kana muchikwanisa kudhirivhara like munokwanisa here kudhirivhara kunzvimbo dzakafanana nana England, ana Germany, ana dzimwe nyika dzese dzekuEurope? Tinokwanisa titori muprocess pane zvatakanzi tiite kuti tikwanise kuti kana taakupeka zvinhu zvedu zvipekwe neunyanzvi toisa madetails edu ose. Saka manje kuEngland tine taakukutumirai zvinhu zvakafanana nezvizvi nemifushwa yemiriyo yose, cabbage, iyo marugare, repu, zvese tiri kufusha zvine unyanzvi. Saka tangomira chete kuti mapepa edu akabuda tine taakutumirai. Hanyanisi chaidzo tinadzo muhwandu wadzo, zvese zviripo. Imwe project zvakare yemadomasi